zvacho kunobuda kunorwadza kushanda kuno machonyanya kunorwadza zvotoda kujara ndo basa racho ungakuita sei kana watransfer ndozvanotoita hachonyanya twacho vanenge vamwe to 7 days 12 vamwe to 1 day wavo vane koko vauya varipota vana unopinda bhizi vamwe vanobowa mbudzi vamwe akuno kumamisa ndozvitorikwezvo vaza kuti vapondana kudoro vakazodai vaba mbudzi pamba panhengi ndonyedza ende mari dzacho dzedzitongobuda nonyatsoona kutoti apa ndaishanda kugweruka ndaita mari kugweru ndaitora mari tozototi munhu akatouya akatoripota mari nyaya yake ka50 kangu kepahumwe vaibudisa mai wesi ndaimbokushamba parodhi kakugwanda adzaitobuda mari manzebuda kuno kwandauya ndinofanira kuita ndiite zvekuti nditransfer ndichinje because kunokoka kusitoshandika seofisi aimambondishedzere chaizvozvo ndingakudanira atoribebere halo makasimere ofisa ndauyawo nenyaya yangu ndakabirwa nezuro chaichai makuseni ndakati ndichingobva kuradzika dhodhi rangu ndobva ndabirwa mukuti makabirwa dhodhi chirudzii naima ndakangoti ndichibva kungoita dhodhi rangu munhu akutoya akutondibira ndichingopedza ndingosimuka ndingoti fambei ndapano nekuko ndiri kucheka kudai so ndikuona munhu akutosimudza kudai asi munhu acho ndikamuona ndomuziva maisisa zvamukutaura izvozvo zviriko kurwadziwa anoridii dhodhi rangu ndikurwadziwa ndikamuona ndomuziva munhu iyeye kubiwa kumba dhodhi rangu nai saka ndati ndiyozomangara ofisa alright vari kumangara nyaya yavo ndozvavari kuna zvakadii zvakaitika saka mi mati munhu mukumuziva ndomuziva ndikamuona ndomuziva mati zvakaitika ri nezuro zvakaitika nezuro makuseni ndikuona kwangu sista vanenge vari kunyepa vanenge vatoya kuzokutaimirai saka vazongosvikoini ndiripo saka vakutya zvisinganetsi ndezvekuti isu samapurisa ndokona kunokuradzai paura kuti zvakatoitikira ndokona kukuradzai shuma ndikutokudzai asisimi kuona kwangu munenge mukunyepa hamusi mbavha imimi vana vari kubiwa munharaunda mese munomu zvinoitika ndezvekudai so panapa pasi pakembi pamba pangu saka imimi nyaya yenyama yanhayei regai nditi mangwana ndiona kundoita sei kukembi moya makuseni na8 charge office munenge mandoomesera ndokupai yangu yedrink musadaro zvenyu kozi nditori pamawana handisi kutomboziva kuti dhodhi rangu ada kuita sei saka munenge matondiomesera saka mimi muri kuti mimi kana tikasimuka panapa izvezvi kuti munotopaziva kwamba pake ndonokuratidzai saka sister itai zvekuti zviite tifambe tomo handikuitira henyu plan because ini nditori pamawana taitobva kuchibhurani ubva ndangotopresa ubva ndangotokonezera wacho makadikiwa kuzoripota bwezi munoona dai makatozifambira nyaya dzikuti kanzi unosvika zvinoi morai makadiko nembo ndiri pamakadizve ko mainhigi mukuita kunge mukuni mune mapurisa muchipopota kwakanaka here ndakabirwa dhodhi rangu mbuya abati nezuro nemukomana uya kana ni ndakabirwaka zviri kundirwadza zvisingaiti saka maita basa ofisi nyaya yotoda kuti village inorese riziva kuti mukomana iye anoenda kupi nemadhodhi ada kujairira handei manga muchifunga ndiri kunyeperai mazvoona aiwa ofisa handei makabirwa nemunhu iyeye ari kutaura mukomana iyeye ndiye anotora madhodhi evanhu anoti anoadii saka toda kuziva kuti anoaisepi madhodhi edu tinoada rangu ndinotoriziva nezvarakaita ndinotoriziva ndakanga mafunde mishonga mwana uye achambomuzwisisi mishonga makambozviona
Saka ndopamba pake naye. Ipo panapa. Ndopa kanogara kamukomana ikapa. Ipo panapa tebo panapa. Mawadila. Ndiye nditobvira kukamba izvezvo osina tokutsage kama ndakakushenda toyomba kwenyu ndakatsamwa singaite. Yemadhodhi iya yemadhodhi ndakatobirwa dhodhi rangu. Makatsamwa nzichikumakachajwa. Uya kuno chamari. Uya. Kuchikumbiro. Bara kudhora. Kuchi? Bara dhora kuuye kuno. Ndetese? Tati Kune uya. nyaya kweri panapa Nyaya yangu yekuti chii? Auti bvunze kuti muri kudei. Isi tisokudza kuti tiri kudei. Bara dhorako. Ayo fikadisira kada. Mati. Right, chamari nyaya yako uri kuona vanhu vatari navo. Ava vari 3 vane nyaya yavo yavauya nayo. Vari kuti iwewe une zvinhu zvavo zvavakavatorera. Saka vakadzinozera. Agogo ndongofananidza zvangu. Vakafananidza. Kwa mai unoziva. Nezuro anomboona mai angu. Andina. Unozva wakamboita kuchibhora nuku. Sei? Alright. Mama vari kuti iwewe uri kuita basa rekutora pavanesa handiti kavanavo. Panesa munhu wobva waenda unoti wobva wanotora saka toda kuti iwewe utsanangurire. Anoradzika magamba avo. Magamba akaita seapi? Amiti magamba akatofunga aneswa kuherosi. Vari kuti tsvina. Madhodhi. Correct. Zau. Munoti ndoba dhodhi ndoridini? Ndopenga here kusvika pakuba dhodhi? Wakatora dhodhi rangu inini ndanga ndiri Muna shombo akamboya kudhuze nekudhemu kugadheni. Kutoramba zvako Ndikakubereka nekuti asina chomboita usatomboda zvako kutomboramba ndikakubereka dhodhi nini? Kana iri mishonga yako yakuda kudzidzira ungatora dhodhi rangu inini. Zvatakuita isusu hatisi kumira kuti wotudze zvekuita. Handika. Aiwa kabatofisa na angangofamba ndobatsvina kandobatsvina ndopenga here. Vanondiboha mai avo. Hey, chef Maserasi. Chef. Alright, pane mbavha yachinzi iri kuba tsvina dzevanhu iri kuvillage saka tamubata mukomana wacho ndachida kuti vakomana vauye nemota izvezvi. Village rekwakurwa vanobvunza hanzi pasabhuku pasinyoro kusvikira ipapo. Tonoda makati makore mangani munhu anenge aita zvaita mukomana zvobatsvinai vanhu? 15 years. 15. Alright chef, alright. 20 ma40 vamwe kutofira mujeri live in jail kutoshamisika. Saka chamaedza uri kutotya izvi hazvina iwo yakuno. 15 Uyamatena nokamba uyu ko apa notondeswa kamba anojairira vanhu. Right, samari Moses akanzi naMwari unei. Handika? Ione. Because 15 years. 15 years. Watodzambira hapo ndo kwangu. Officer, ngatisane naye. Atiende nayo kamba mani. Ngatiende nayo kamba. Unonyura shamari. Ndoko nako kuisira 20 pamusoro pe15. Handisione moyo wamwari nyoro. Aiwa musanyengerera mukunyengerera. Iwe ita zvekuita kana una kana mbudzi nhatere une mumwe mari pamusoro. Musha kunongwa shambudzi. Auzoona ngwana kana 1 chigondora chehwai chakadini kaponda pamusoro ofisi. Tipe ponda. Hapo ndo ishoma shama. Achatane kagondora kadai. Kuweka wai ofisi. Kuwai kuno kuzongoita ma 25-30 ya 5. Bora, iwe chitazo. Tipe mari yako. Panofana iruka. Nonyura nezvinhu zvanoita. Iwe tine vanhu unosatanise. Ati uri kuba tsvina dzevanhu uita mari ka. Next time nonyura. Uita mari ka. Next time nonyura. Mari yako inenge yakatorwa hondo. Ndokapondo kakweka. Muri kuzviona uri muno muZimbabwe mapurisa amazuva ano vatora munhu anotora dhodhi revanhu vachienda akutaura nyaya dzekuti chii. Uri wori iri rangu ndikutozorida zvonhasi rangu ndikurida ndibve pano kusina rangu. Chemari izvi usaziita izvi. Nokwara tsvina idzi dzevanhu idzi unadzo here? Tsvina ndinadzo kudzidii. Ndina sekuru vangu vanoti maoko sekuru vakanditwa vauya netsvina dzevanhu vanondipa mari pahwai necosta 50. Saka nemari wotipa pondo nechipo. Ndatomboendesa ofisa kana ndaitotanga bhizinesi because ndakanzwa handakana 2 weeks ofisa ndazvizwa zvebusiness. Saka evanhu ava ndokunonomaburitseri.
tovapa mauya avo. Makati ndikuudzitsika. Andi iwo avo vanomaziva here. Tonovabvunzepo kuti vanomaziva. Iwo dzorera vanhu vatatawo zvinhu zvavo handika. Vadzidzira tsvina yavo. Iwo uzoona kuti woita sei but mfana zvauri kuita next time ukabatwa kumwe. Wangadzidzo Tamadhireko wakatenda. Ndikure nyaya iyi. Ini rangu ndikurida. imimi kuyasodai munoti ndomadhodhi renyini. Wakaba. Saka ndikanzara rabuda apa munoriziva renyini. Ndoriziva ndakanga ndatodya sadza remunga. Ndakatotsama. Munoriziva ndikaribudise. Imi chirega kuita zvekupikisana isusu tisa mahani matidana zvigatsire nyaya. Chama iwo zvawati zvinhu izvi unazvo abvuma mukomana kuti zvinhu zvenyana anazvo. Right, saka imimi sister manzi Rozi andika. Zvava kuti mutipo mbozire. Tsvina isati yauya. Kuti renyu rakaita sei. Zvava kuti mudescribe zvava zvakaita tsvina iyi. Rangu ranga rakaita kakukorera so rakaita kakutsvukirira nekuti ndandadya mandere anga akatooma ndakatoita yekuomesa zvekuti ndikariwana ndoriziva. Nhasi zvishamisi zvichiitika. Right, imi manzi munonzi Tsitsi handiti? Renyu munokwanisa kudescribe zvara rakaita? Ndokudescribe rangu ranga ndakakuomarara zvekuti pandikati ndakatotika kutsemukira kuti rangu ranga rakasimba ndakadya nyimo chete but nyimo dzasinonyatsoibva. Right, mbeya shodai ndizvo. Angorotoriziva ranga ndakarya sadza remhunga neshuma dzandandadya. Saka ndotoriziva karisana. Ndakadya sadza remandere ndinotoriziva zvariri. Unoona sadza ndinoda kuita zvakadai. Makashaya renyu. Be careful. Muri kudya zvikafu mudzimba nai. Right, tinoda kuti nyaya yenyu igadzisike ipere. Handika? Saka regai timirire mukomana auye nezvinhu tione kuti zvinhu zvamatsanangura ndo zvatichawana. Tinoda kutofambira mamwe mabasa. Saga here chama. Matireni mese munomaziva. Ndokunonzi kuromba. Regai tichikutura. Ofisi. Kutura. Musati musarudze atinoda kuti mumwe azonhonga siri. Muna munhu ngaanhonge rake. Siri rako udzosere mukomana uchinde tinomuvharira ane mhosva yake. Kutura shamwari kutura zvinhunzi izvo zvina basa zvinhunzi izvi. Tinoda kuti zvinhu zvipere tiite zvinopera. Ona mama toda kuti Ambesode mwenyeba imi. Renyu iyi. Iro rangu iyi. Alright, nematsanangura iri rinyoro iri. Sematsanangura vaita iri tinoona sekuti ndiro. Because rinyoro vabirwa nezuva. Right, hadi. Rangu iri raakatora musi wa 20. Chibhera Chibhera chekia.